Tinedo. Guys, so guys, for the people, shekumbudzi zvapera. Takuno kumajowa frame. Ye unozodei. Mwari vakanaka. Ndiani varonga kudai. Mwari wakanaka. Ndiani varonga kudai. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Ndiani vatanga zvinui. Mwari wakanaka. Ndiani vatipa zvinui. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Ndiani varonga kudai. Mwari wakanaka. Ndiani varonga kudai. Mwari wakanaka. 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 It's all right. Wakanaka. Guys, for the people. My dog friend for the people hapa juicy. My dog friend to apana. Ringwa ili. Kavidia neporo usikubona lawa tena. Akubona. Ma window frame hapa tafua. Mangani? Uya pa juicy. 1 2 3 4. Hakuna unobya nepa window. Zvakagadzirwa kuti mugare mukati kwete kujamba pa window. Pashiwereruka. Vanhu vanoti anonzi ruva. Riva. Ina ndigoni kumudana kuti Ende riva wacho ndiye ari kutofarira zvokujamba jamba nemafu window. Ehe. Haubudi riva. Riva. Handigoni kumudana kuti riva saka ndikozomuti ruva. Hamozviona. Riva. Vanzi unogara mukati umu. Vakagara ba. Tione rakajegemurwa. Riva mafastere namador frame razvadhiseriwa nendikoriwa. Handichajambiri pawindo. Uratishajamba ngafastere. Arikajamba ngamawindo. Zvosungumbe chikonga be. Yautaure zvakoyo akangwara-ngwara. Taura tinzwi. Rivuwa dhiselwa mafastere. Rivuwa. Yanditi. Namador frame. Icho chakangwara. Maguru Arikorivuwa mafastere namador frame rozvivona rivondo yavana voivo chijenisa vomwe chitompinza mwe. Mwoma mumba kupinza fresh air. Ndizvo. Nokuti kanga kwanga kusina mador frame. Hakuna fresh air. Hakuna fresh air. Saka musikana chimbotaura comment ema ndoshanda here kuti achanda. Munoshanda sisitero zvimwe singaiti. Guys, kutoshanda munhu uyoyo. Ndichinda Ndipo handizivi kuti vana gore rino vanga vari papi nenyaya yemba. Hava pakaipa. Nokuti maguru vari kutoda kutovakawo yavo imwewo. Because kunokuziva zhinji zinovhinza. Isu mvura yakazonaya madeko hatokutendai. Hatina kana kuona kana domwe. Tarirawo zvakaita pamusoro apa pakana mudzene chirudzi. Tatsandulela. Tare muone zvakaitapo. Yangorova mapepa aiwa chikozoti papapa. Ndikati kuchiko. Ndokutanga ndakavhunduka sasa ndajaira kuti chine bepa apo. Ndikamuka ndikabadza tochi. Ndikati kondiani norova chi ipadho. Izvo imvura iri kunaya ichiti protector zvedu. Chirudzi ndo chiri kuti kanganisa. Ava vakatawo safeguard yavo vakomana ava. Vakati kuti mvura ikanaya. Vavafoshorera so that mvura haipindichi mukati. Sekuri bheni vari fast and
quick to think hambozviona manje saka pangu vacho vada kuzochekera kudai. Saka guys, for the people, madoor frame edu apana, mawindow frame edu apana, tinoda kuzvitenda. Now takuenda pasimbi dzemaring beam. Simbi dzedu dzemaring beam hamuna kuzoticalculate second beam. Vakazoti 7 what 9. I think mtakati ndichatarisa pa uyu makataura. But anyway, simbi dzering beam ndo dzatakuchikumbirawo nemapuranga aya ma114 acho vanondicalculate kuti tione kuti mangana ari kudiwa tikabva pastage iyoyo tochipinda pamarata. Amozviona. Saka zviri kuita guys, toti zviri kufaya sekuri bheri chitaura yoti vishuwa tiri kufamba naro basa muri kuti kwanisa kutibetsa zveshuwa mashamari tiri kuenda zveshuwa mungozviona nepatavo zvotadza kuti kwatabva ndo kure kwatakuenda takuenda padhuze. Saka musanete mashamari eni, onai vana vedu vazikuvetasaiwo situation yacho iyi denga rakuita kuti rakutoipa mvura yatosvika. Saka taida kuti toniso tikurumidzewo kuti vana vedu kuti vanzvadzi dzedu tisiwo dzapari nani nokuti mvura iyona yatosvika sezvo tatove muzhizha kana kuti zenza tatove munguva iyi kunaya kwemvura. Saka tatokumbirawo mashamari eni nechido chaminacho kuti hei dai Mwari vakuropafadzai pakushava kwamunoita makumidza kuwanawanawo tabetsera vazukuru vedu ava kuti vaning'ina vedu ava vasati vanaiwa sezvo tapinda mumwaka wokunaya. Totenda amwe mashamari tanyara isu nekugara kuno ambi ambi kuchema nyarara kuchema nyarara kuchema nyarara yeuwe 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 nyarara kuchema nyarara. Guys, bye guys, people. Totenda zvokwadi. Totenda. Roka kuimba mwene. Totenda. Guys, bye bye.